ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Sajeni Chimedza Chitsauko 10. Kubva kwandakaita pamba pamai vachitokwaradzima, denga raiva rakwidibira. Kwakanga kotonhora zvechokwadi, zvekuti ndakambokungura kuti dai ndaifamba zvangu ndakatsiga mbaura pese pese pandaienda. Pandakasvika paBrighton House, ndakawana Liza namai vachipeneti vakamira panze pehofisi kunge mbwa dzatandirwa panze kunze kuchinaya. Vese vaiva vakapfeka mazijazi. Kana tswanda yavaiva vaisa zvekudya zvangu vaiva vakaifidiga nezijizu kunge yainzwawo chando. Ko, zvamakangomira pano panze, matadza here kupinda muhofisi? Ndakadaro ndatofudugura kare tswanda iya yaiva ine zvekudya zvangu. Ndakanga ndatononga imwe nyama yaiva yakakangiwa zvemberi. Ndakaimondera ndichidada nechemumwoyo kuti amai vachipeneti ndaiva ndavawanirwa nevadzimu. Munoti tinopinda nepaburi here baba vachipeneti? Mukadzi uyu kubika aigona zvake, chete kumedza kutaura ndiko kwaiva kwakamuti nzvenge zvishomanana. Liza haanaki here uyu? Liza akabva andigama oti, nhasi isvondo, asi makanganwa here? Garazviya mabhangi haazarurwi nesvondo. Ndakadaro, rumwe ruoko ruchiburitsa kii muhomwe, rumwe ruchinonga mazai mutswanda. Ndakatambidza Liza kii, ruoko rwacho ndichibva ndarwunangisa mutswanda zvakare. Ndakazopinda muhofisi, maoko angu ese abata kudya. Munhu ukanyara haugute. Hofisi dzese dzaiva dzanyatsorongedzwa zvakatsvinda zvekuti ndakabva ndaona kuti Liza aiva asara ofondoka pamuchokwadi. Chandakakurumidza kutarisa zisembura riya, ndakawana pasina kana chiratidzo chekuti paimbove nechinhu. Amai vachipeneti vakamboda kuti vati bufu bufu nezvekusungwa kwandaiva ndaitwa. Ndikabva ndakurumidza kuti vazive zvekumba, zvepabasa rangu vasiye zvega. Uku ndaidya zvavaiva vandiigira. Liza ndiye akamboda kundipa mapepa ebasa raiva sara achiita ndatorwa namapurisa. Ndikabva ndati aite zvekunditaurira nemuromo kwawo. Uku ndichidya, uku ndichiteerera. Ndizvo zvandinoda. Liza akabva atanga. Munhu wemagetsi uya akauya akagadzira muhofisi menyu, ndiko kubva abvisa chisembura chaiva chakateyewa. Tambo yacho akati yaibva mumahofisi ari mubasement chaimo. Akaona chisembura chacho akati muchina wacho ndewedhokota ATR 75 X950 4 track. Akati muchina werudzi urwu hauwanikwe mune zvimwe zvitoro zvemuno muHarare, kunze kwechitoro chavo ivo vega. Akati iye munhu akapedzisira kutenga muchina wakadai muchitoro chavo mumwe mukadzi, asi haana kuda kundipa zita rake rakanyorwa mubhuku rezvinhu zvavanenge vachidhirivha kune vanenge vatenga. Akati iye ndiye akaendesa muchina uyu kumba kwemukadzi aiva autenga, achinomuratidza kusevenza kwawo kwese. Asi akaramba kunditaurira kana kumba kwacho kunogara mukadzi iyeyu. Akati iye kana imi muchida munganomuona, ozotanga abvunza kumukadzi iyeyu akatenga muchina uyu kuti angakutaurirei here zvamunoda kuziva.
Hapana mumwe munhu zvakazotenga muchina wakadai muchitoro chavo mushure mekunge mukadzi uyu atenga wake. Mugore rino rese kwakatengwa michina yakadai mina chete. Miviri yakatengwa nechimwe chikwata chezvekuimba. Mumwe chete wakatengwa neimwe mishoni iri kuNorway. Wechina ndiwo wakazotengwa nemukadzi andareva uyu. Mukadzi wacho anonzi anogara muno muHarare here? Eye. Akaziva sei kuti muchina waiva wakateswa muno ndiwo wakatengwa nemukadzi waakaramba kukutaurira kuti ndiani? Nhamba yaiva pamaikrofoni yacho ndiyo yaakanotarisa nayo mubhuku make achiti ndiyo nhamba yemuchina wacho. Mahofisi acho ari mubasement, maibva tambo yacho mahofisi ano. Management Creations. Akaziva sei kuti ndimo makabva tambo yacho? Aive nechimwe chimuchina chaiva nacho chaakasoresa. Munoitwei mumahofisi acho eManagement Creations? Munochengetwa mabhuku. Wakashaya here mumwe munhu wemo wakagona kutaura naye? Ndakamboedza ndikatadza. Ndakaendako ndichinyepera kubvunza basa. Vakati havakurukure naizvozvo nemigovera. Ndakaona muine mumwe musikana aiva mureception yacho anotsvinya kunge zvekugodoka chaizvo. Pandakabudamo ndakambomira padivi. Ndakahwanda ndikazoona mobuda mumwe mukomana wechidiki. Ndikamboedza kumumisa asi haana kuda kumira. Aiva akaita semukomana wacho. Mutema, murefu, ainge ane baravara. Paakabuda muhofisi macho pane chaiva akabata here? Mapepa kana zvimwe zvinhu zvaungangofungira. Aiva akabata chikwebe chaiva chizere mabhotoro chaiva chakanyorwa nemavara matsvuku kunzi Chita Brandi. Mabhotoro acho aiva mangani? Chikwebe chaiva chizere. Akaenda nawo nekupi? Akanopinda mumotokari yaiva imire panze apo. Motokari yacho yaiva yakasungirirwa maruva. Ndinofunga kuti yaienda kumuchato. Mumotokari macho maiva nezvimwe zvikwebe zvechita Brandi here? Handina kuzokwanisa kutarisa. Motokari yacho yakabva yabva ndisati ndasvika payaiva. Nhamba dzacho wakatora here? Ndakakanganwa. Wakadii? Mwedzi uno unotambira pei yekukanganwa kwako ikoko? Chimwe chawakazoita zvakare chii? Hapana kunze kwekugadzira muno muhofisi maiva mabvorongwa namapurisa aye. Zvakanaka Liza. Izwi rangu raiva raderera kunge pane mumwe munhu wandainyeya. Ndakati, amai vachipeneti varipi? Vari muhofisi mangu umo. Vari kuitei? Kakanga katoveka teke chaiko. Vari kuruka zvinhu zvavo. Kana iye akanga oteketedzawo. Ndinoda kuti vambobuda muno. Ndovatanda sei kuti vambobuda? Pane zvandinoda kumboita vasimo. Munoda kuitei? Munoda kudedza runyeyo here? Ibvai marega. Nhasi zvadhumana patanga tazokuonai kuchitokisi. Apotsa paduku kurohwa dai ndanga ndisina kuzoivharavhara. Zvichasotana zvega. Ini ndinoda kuita zvebasa. Vanofanira kuti vambobuda muno. Munoda kuitei? Nyarara zvako uchazviona. Rega vambobuda chete. Ndigoti ndokuratidza. Munovaburitsa sei zvino? Rega ndimbofunga. Ndakanyarara kwakanguva kaduku. Ndichibva ndaripikinyura zano. Ndakabva ndavadedza ipapo. Nhai mai vachipeneti. Shewe. Mune basa reko imomo vadzimai vangu. Ndiri kuruka zvinhu zvangu.
Ndingakukumbirei kuti mundiitirewo tsvete here amai vachipeneti? Tsvete yei? Mai vachipeneti vakadaro vopinda muhofisi mangu vachiruka ruoko rwejuzi. Pane faira randiri kuda riri kumba. Panyaya yandaiva ndasungirwa iyi, pane zvimwe zvinhu zvirimo mufaira iroro zvandinofanira kuratidza mapurisa nhasi wakare chaiye. Ini kuti ndiende kumba kunoritora handina nguva, nekuti yezvino ndichada kumirira foni yeZambia yandabhuka, uye pane zvimwe zvandinoda kufanoita ndisati ndaenda nefaira racho kumapurisa. Ndingadai ndatuma Liza, asi pane zvimwe zvandinoda kuti andibatsire muno. Faira racho riri pai? Hamuri shaye mukatarisa panogara mafaira angu pai. Iro idzvuku rinenge chibhokisi kudai. Handisati ndamboona faira rakadaro pamafaira enyu ini. Riripo, chete nguva zhinji rinowanzogara kuno kuhofisi, saka musingawanzoriona. Ndinoenda nei kuti ndigodzoka pachine nguva? Isu tauya nebhazi, motokari ndasiya kumba. Munoenda nemotokari yangu. Motoenda muchidira peturi yeyuniti rimwe chete randawanikidza muno iri. Musazorega kudzoka amai vachipeneti, ndingarare muchitokisi zvakare. Amai vachipeneti vachangobuda, ini naLiza takambosara tikafa zvedu nekuseka. Makuhwa enyu haabviri, hamunyare kufambisa mukadzi mukuru kudaro zvenhema here. Ndinoda kuuya ndichivataurira kuti manga muchinyeperwa. Ndanga ndichida kuti vambobuda muno chete. Munovatandirei? Chirega uone ndikuratidze Liza. Ndakadaro ndosimuka ndichiita zvekusvetukira chaizvo. Ndakapinda mune imwe imba yaiva padivi, ndokubuda ndakabata chizera nesando. Ndipe kunoti yasaraomo Liza, dokasika vangadzoke. Liza akanditambidza tipoti iya achiseka, akati, asi manga muchinyara kunwa kapu ina, zvamunoita mazuva ese, muchionekwa navadzimai here. Zvino yatonhora. Ndakatambira tipoti iya chinyararire, putugadzike yakanga yasara, ndakairasa napafafitera, ndokurandzika tipoti patafura yangu. Liza anenge akafembera zvaida kuitika, achibva andisvetukira kuti andibate, asi aiva atononoka zvake. Tipoti ndaiva ndatoibvanzura ziburi nechepadumbu payo nechezera iya. Liza paakabata kumeso kunge ari kuona munhu ari kudzikwa demo mumusoro, ndakanga ndatoibvanzura ziburi rechipiri nechepagaro payo. Ndinoda kutora nguva ino to appreciate our members, masubscribers edu, nemi vateereri. Ndoda kuzivisa vagari vemuAmerica kuti kana muine hama neshamwari dzava kuda kudzokera kuZimbabwe, hungave urwere, kungave kukura kana kushayiwa wavanofamba naye, get in touch nesu paemail yedu paivapo kare @gmail.com. Tinokusanganisai neshamwari dzakanaka dzinofamba nemi parwendo. Ndopedzisira ndichiadresa vanyori vemabhuku. Imi muri kuda kukura, muri kusimuka, kana kuti mutori established already. Get in touch, pane zvatiri kutarisira kuzoshanda nevashoma venyu mazuva ari kutevera. Thank you. Mave kupenga here, moti isirivha yamuri kujanyaura kudai, yaita sei tipoti yoi? Maputa mbanje here vachimedza. Nyarara kanilaiza, uri mwana muduku, hapana zvaunoziva. Ndichinyarara chii muchita uroi wakadai? Maguta mave kupunza mudziyo, wanga uine kudya kwenyu. Handina kuipunza kanilaiza. Munoti maziburi ayo amaibvanzura kuishongedza. Ndiko kuti uwane basi.
nezuro wakaswera uchitamba chaizvo. Basa rei? Retipoti iyoyi. Ndiite chii nayo? Ndinoda kuti uende kunoinamisa. Kupi? Handidini. Kana usingade basa rinopera. Ndezvekumanikidzana here? Zvemuno ndezvekumanikidzana kuti tiwane upfu. Hamuna mutemo weLabour Office. Unoda here kana kuti haudi? Ndizvo zvamamboiborera here izvozvo? Endai nayo mega. Ndati unoda here kana kuti haudi? Kwamakamboona chinhu chesirivha chichinamwa nemutobvu ndekupi? Ndiko kusaka ndasarudza tipoti iyoyi. Iwe unenge uchingomuti edza kuti uwane nguva yekuongorora zvinhu zvese zvinogadzirwa ipapo. Iye ani wacho anogadzira? Handimuzive. Uchauya wonditaurira kana wamuziva. Mave kupenga here? Ndinochimbopenga here? Izvozvi muri kuitei? Ndinoda kuziva kuti munhu akazurura pano kii dzacho akadziwana sei. Iwe chitora tipoti iyoyi uende nayo parestaurant iya inonzi Goni iri mumugwagwa unobva pachurch office. Ukasvikapo unobvunza vasevenzi vepo kuti munhu anogadzira mudziyo ungamuwane papi. Ndanzwa kuti anogara padzimba dziri padenga rerestaurant iyoyo uye ndipo paanosevenzera. Pandapfuura napo kuseni ndanzwa achigogodza aripo. Iwe unosvika uchinyepedzera kunge unoda kunamisa tipoti iyoyi. Uongorore zvese zvinogadzirwapo. Ukakwanisa kutaura naye zvakanaka, ndinoda kuti umubvunze twakawanda, asi usamuratidza kuti une zvimwe zvapadivi zvawafambira. Chitoenda izvozvo amai vachipeneti vasati vadzoka. Tsvaka bepa uputire vasazoiona tipoti yavo kana uchinge wasangana navo. Unotoenda netsoka, motokari yaenda namai vachipeneti. Kana ndazodzoka ndinosvikoita sei? Ivo ndinotovawana vave pano. Unotowana ndavatanda vadzokera kumba zvekare. Midziyo yavo iyi ndichawana imwe nzira yandichavapinda nayo kuti vaisiye kuno. Ndinozoenda nayo mangwana ndavatengera imwe tipoti. Liza akabuda akafundumwara. Ini nechemumwoyo ndichizvizadza nekufarira hukuru hwepabasa hwekutonga kana vasingade. Liza akanga achangoenda, ini ndangogara kanguva kaduku ndichifunga. Apo mai vachipeneti vakarovera muhofisi vachifemereka vakazvuva ziso. Yindava mandifambisira mahara baba vachipeneti? Faira hamuna kuuya naro wani mai vachipeneti? Kumba hakuna faira ramareva imi. Ndatsvaga pese, hapana chandawana ini. Kubva hamuna kutsvaga zvakanaka, matarisa nepasi pese here. Pasi pei? Mumba imomo. Munopenga chete baba vachipeneti. Musoro wenyu wakauya wazungaira nekurara kwamakaita muchitokisi. Hakuna faira ramunoreva uku. Kubva mheno kumwe kwandakarikanganwa. Ndanga ndichifunga kuti riri kumba ini. Ndichafunga kwandakarikanganwa. Musatye zvenyu kuti rakabiwa. Ndave kudzokera kumba. Handichada kugara muno ndikonzera mazariswa. Vakabva vapinda muhofisi yaLiza. Ndikavanzwa vave kuunganidza midziyo yavo. Hana yangu ikambondikwenya. Vakabva vadeedzera voti, naimi baba vachipeneti, tipoto yangu yanga iri muno yaendepi? Tipoto yenyu ipi iyoyo? Yesirivha iya yandauya ndakaisa tii yenyu. Ndatuma Liza kuti anopa uyu ari kuchitokisi tii. Ani zvekare ari kuchitokisi? Iye munin'ina waLiza anosevenza kubhangi uyu chipo. Akasungwa rini zvakare? Ndatambira foni muchangobuda zviya. Asungwa muchangobva kumba imi. Asungirwei zvekare? Iyo yakare yandaiva ndasungirwa. Asi naizvoshura. Anei nezvebasa renyu. Vanhu vave kupenga here? Zvovongoti wavasangana naye mumakechemu.
kumboti zvitete here mai vachipeneti, tongoona kuti zvichagumirepi. Kana imi vachakudzokerai zvekare, vangokuregerai kuti mumbofara zvenyu. Ini vanombondikwanisa here? Kana ipo pavakandisunga nezuro, ndakanetsana navo chaizvo. Kuchitokisi uku ndasiya mbiri. Vanhu vese vanga vongonditi, murume uyu akaoma varume. Ndakavabvunza mimwe mubvunzo yekuti kana iwo makono echipurisa chaiwo, akatadza kupindura. Handizi wekutambwa naye inamai vachipeneti. Muchienda zvenyu kumba vadzimai. Midziyo yenyu ndinozouya nayo kumba manheru. Motoenda zvenyu netekisi. Motokari ndinoda kumboishandisa. Ndauya nemotokari yenyu here? Yadhiraivhiwa nani? Ndauya nachipeneti. Ndamuti andimirire pasi apo. Chiregai ndimirire Liza ndibva ndaenda naye. Dai matoenda zvenyu. Kana achinge azouya ndinozomuuyisa. Handifunge kuti anokurumidza kudzoka. Mungavirirwe makamugarira pano. Vasungwa vanotozoonekwa na5 chaidzo. Kana iye Liza wacho akurumidza zvake kuenda kuchitokisi kwacho, angadai atombomira zvake. Kubva chiregai ndiende, vana vari vega kumba uku. Musazokanganwa tipoto yangu baba vachipeneti. Mutotanga kuuya nayo kumba musati mamboenda kumwe kunhu zvenyu. Zvakanakai. Vakabva vabuda, voenda ini ndokusara ndofurwa nemhepo. Ndakambosara ndozvibvunza kuti aiva andidzidzisa kunyepa ndiani. Ndikabva ndamushaya. Zvainge zveropa. Ndakazongoti garei Liza achibva aroverera kusvika. Aiva nenhau, kwete zvekumboti dzaiva shoma. Waonei Liza? Mufunge zvenyu kuti ndaona kuti panogadzirwa kii. Kii chaidzo. Hana yangu yakanga yatovhukuta nemufaro. Wati iwe waona pachigadzirwa kii chaidzo? Kii chaidzo idzo. Dzei. Dzemba nemotokari zvese. Wazviona sei? Pane mumwe murume auya akasvikogadzirirwa kii dzepamba ndakatarisa kudai. Liza akaenderera mberi nekunditaurira zvese zvaaivaona paGoni Restaurant. Ipapo paaitaura, kune rimwe divi ndakanga ndotofunga zvimwe zvinhu. Musi uya uri kure uyo, ndiri pamba peshamwari yangu pamugere, paiva nemabiko. Munhu uya andaiva ndapa motokari yangu pakudzoka, achibva akanganwa pakiti yemachipisi mumotokari yaiva yakanyorwa kunzi Goni Restaurant. Murume uye ndokuzoedza kundipa basa rekutevera waaiti ndibaba munini vake andiona muchisipiti narunyeyo. Saka apa ndipo paiva pawana munhu uyu nguva yekuchekesa kii dzaiva dzakafanana nedzangu nhai. Zvabva zvangopindirana kuti gedye. Chaiva changosara kuwana munhu uyu chete. Kungomuwana chete, riva rangu raibva radhinguka. Mbeva yangu ndaibva ndaibata. Dapi chairo, kwete nhuru rubodo. Kuti ndinoona mhizha yepaGoni Restaurant iyi, kuti indirongere vanhu vese vayaiva vagadzirira makii, ndakaona kuti kwaiva kurasa nguva. Haizombofa akanditaurira, uye hazvaigoneka kuti arangarire vanhu vacho vese, kunyangwe aida zvake kuti anditaurire. Kuti nditume zveLiza kuti adzokereko, ndakaona kuti bere raizonyumwa bvupa. Yainge yasvika nguva yekuti ndinoona vanhu vandaiverengera kuti ndichaona. Nzenza Popotai, mukomana ainge akafanira kunga akachata nemushakabvu. Ndakasarudza kuti nditange ndaona Nzenza Popotai. Ndakataurira Liza kuti ndichimuendesa kumba, iye achibva ati ndirege nekuti paiva neshamwari yake yaiva aronga nayo kuti izomutora. Akabva abuda oenda. Ndakambosara ndigere muhofisi ndichiedza kufunga
masvikiro andaizoita pamba pavapopotai. Ndichiri kufunga kudaro, runhare rwakabva rwatanga. Ndakambopedza chinguri ndakarwutarira ndichiita usimbe hwekudaira. Pandakazorwusimudza, ndakabva ndanzwa mai vachipeneti votanga nekupopota. Tipoto yangu iripi? Ko, inga ndakutsanangurirai mai vachipeneti. Kunyepa kwenyu, munun'una waLaiza wamata akabatwa ari kuchitokisi. Ndamuwana kuno 1. Anditaurira kuti haana zvake kana kumbosangana nomupurisa nhasi. Ariko ikoko zvechokwadi. Kubva iye Laiza ndiye anyepa, nekuti ndiye atonditaurira kuti munin'ina wake asungwa. Kunyepa kwenyu, Laiza wei. Hamuzi imi manditaurira kuti matambira foni yacho, muchitaurirwa kunzi abatwa here. Ndakamboti meso tsoko ndichibva ndazoti, chinyararai zvenyu amai vachipeneti. Muchazoona ndauya nayo manheru, ndizoona kuti hamuzonyara here imi muchimbondipengera kudaro. Ndakabva ndakwidibira runhare vasati vandipindura. Ndakasimuka ndokunzwa runhare rwongereredza ini ndotobuda ndave muhofisi yaLaiza. Ndakabva ndaziva kuti ndivo amai vachipeneti. Ndakabuda chinyararire ndokukiya irwo ruchingodandaura. Kunze kwakanga kusisina makore zvino. Kamushana kakanga kokwezvewa nenhatu dzezuva rovira kaipa munhu kuti ude kutsvaga panodziya kuti umbokavandirira. Kana motokari muguta reHarare dzakanga dzongotakanyika dzevaienda nevaibva kumitambo yakasiyana-siyana. Nechemumwoyo ndaingoti zvavo vanowana nguva yekusasanuka mukupera kwesvondo kudai. Pandakangosvika muchisipiti, ndakabva ndangoona kuti chokwadi nzvimbo yasiya. Umu mandakanga ndave maingoratidza kuti maigariwa nengwere dzega-dzega. Dzimba dzemo dzaidadisa nemaruramiro adzo. Kana ini ndaiva ndisiri mugari wemo, ndaitozvidhonzawo ndichingoti, ivo vanhu vese vari kundiona ava vanongofunga kuti imba yangu iri muno. Ndakazosara ndosvika zvangu pamba pavapopotai, meso angu atorembera nekungoyeva. Mhanza kuti handina kuita tsaona nemotokari mumugwagwa. Ndatenda nekuteerera kwenyu.